tinoda kutenda basa rabatwa zvakanaka kumadziva apo Sekuru Gudo voradzikwa. Vamwe vanoshandidzana naMadamboss vasvikawo kuti vacheme vari pamwe chete. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Sekuona kwatiri kuita brother Great Hope vanga vari ku frets asvikawo nevamwe vakasiyana siyana vana Patricia Jack, vana Jack Ngarande, Lorraine Guyo, mamavee vachitambira umwe wavo vachiratidza kuperekedzana zvakangonaka. Aiwa vanga vakabata zvakare kumabhodho vachimona zvakare. Guys, this is something chinogara mwoyo mako kana uchinge warasikirwa vamwe vouyawo vobata basa newe. Toda kutenda zvakare mai Jilimba for being a good example, for being a mother. Kwese kwashaikiwa havana basa kuti iyi team A kana kuti team D, aiwa vanosvika vachibata basa nevamwe. So guys, zvise zvofamba zvakanaka. Pane vada kubvunza kuti Japreza unosishandidzana naMadamboss variko kunyaradzo sawira mukuru. Hatina kuona or any statement that was released rekuti vabatewo maoko, maybe vakabatana kuprivate hatizivi, but isusu tatingoti maybe sepublic vachakandawo rimwe statement rekungoti sorry zvikuru kunofisa vana kukwanisa kuuya, asi unongoona kutoti inguva inorema guys kushaikirwa nehama yako uri kudiaspora uchiita wekuona pamalive uchiita kutsvakiridza information. Zvinhu zvinorwadza zvikuru, but anyway pane zvinenge zvichinetsa kuti munhu asvike panzvimbo. Tinongoti isu kuna Madamboss aiwa nyaradzwai, mutore nguva ino munyatsozorora, musatsvakiridza zviri kuitika mumastreets umo, nekuti pane vamwe vanga vakuda kubvunza kuti kumba kwana Madamboss vanhu vari kumanya nemarange rover iye nasista vake kwosei musha usina kunyatsoti tsvikiti. Aiwa guys, vabereki vakashayika kare, kumusha uku hakuna anokugara. So whatever it is unhongwa hwamuri kutsvaka aiwa apa haukwani zvachose. So ndo zviri kuitika mumastreets guys. Do leave your comments on what you think.